vapinda kudaro vakaenda mukati menzvimbo yewaterforce ndo vakaenda vanhu vakauya vachikwana kuita iwo 11 babapati family yakatouya nemota yavakahaya vachiti mota iyi haistori yedu nokuti tine vamwe vanhu chikuru vakafanana naamai vane vana vanokona kuita ivo 4 1 musikana ne3 vakomana vanhu vandiri kutaura mukoma KB first born iri mufamily iyi ini makore anokwana kuita iwo 36 years kwazoita vakomana munhu anonzi ndiye mudiki ane makore anosvika iwo 19 years ndiye mudiki pavakomana vari apa mukoma KB hapana mukomana anoziva chinonzi munhukadzi nokuda kweshoni yandiri kutaura ndinzwei right havazivi chinonzi munhukadzi zvinoperera mumuromo vakaenda kumunhukadzi hakuna munhu anomuka mumba mavo nemusikana zvakare musikana pachake anokwanisa kudanana nevakomana anokwanisa kuenda paimba yokunofadzana nemurume but anopesera aita hasha kana zvibhakera zvokutorova murume waanenge ainaye izwi rinoti varume vacho vakapesera vamudza kuti tine munhu anenge achitirwisa achiti iye ibvai pamudzimai wangu right vakomana ava iko zvino zvazoitika ndezvekuti vakura kudaro vari kushivedzera kuti hatichakwanisi kugadzikana mune zvakanaka ndokubva vaisa nyaya kuna natete vavo ndokuisa nyaya kune hama dzavo dzakafanana nababa mukuru nababa munini nokuti baba vepambapa vakafa kwasara mai so vane mashoko ekuti ivo kwavafamba kwese hapana zviri kubuda asi iko zvino nyaya yanetsa nyaya yarwadza ndeyekuti ivo amai vakakwanisa kuunganidza vana vavo vega zvikanzi vana kugara pasi apa handidi kuti mutendere kwese uku ndafuka kukusunungurai Daniel oshiwiri binifo wakachiwemba kiminikasha Daniel oshiwiri binifo wakachiwemba kiminikasha inzwai shoko rakataurwa naamai vachiudza vana shoko rakataurwa naamai vachiudza vana vanoti vanangu ndine kubata kwandakaita asi mabatiro andakaita ndanga ndisingazive ndini ndakakukanganisai mashoko andiri kutaura ndeyekuti vanangu kuti mupora hazvikundikani ndingafa here ndisina muzukuru ndingafa here muchitambura sezvizvi akakanganisa ndini kwandakambosevenza kuya ndokwandakabata mushonga wekuda kusumudza basa rangu but mushonga ndiwo wamuka wakuita kuti musaroorwe musasekera nevakadzikana nevarume asi kuti ndikusunungurai ndine mushonga unonzi gondwa waturuka kana kuti mubobobo mashoko aibva kuna mama vachiudza vanhu vakagara nawo asi zvandakuda kuita ndezvizvi mwanasikana ndira mushonga wachaikupa kuti utye ukapedza kudya mushonga wabva kwandiri uchararama zvakanaka uyezve mushonga uyu ndichausanganisa nemvura inobuda mumuviri mangu mwana akati kwete ndingadya mushonga wakasanganiswa nemvura inobuda mumuviri ko ndikarwara kana mai vachirwara vapedza kudaro amai vakabva vati kuvanakomana vavo ndiri kukumbira kuti vana vangu vese ndichasangana nemi pabonde 1 by 1 ndichingopedza kusangana nemi mese urwere nedambudziko zvadarika mashoko ari kubva kuna mai nyakubereka apedza kudaro amai vana ndokuenda kune veukama zvikanzi vana baba tambofamba asi nyaya mai vatidanana nhasi vagara nesu vati vana vangu kuti musakanganisika ndichaita bonde nemi vana vangu muchipedza kuita bonde nemi zvese kukanganisika kwamakaita muchatoroorwa uyezve mitezo yenyu ichashandisa vanhu kwavo musikana ndichamupa mushonga waachadya but mushonga uyu ndichamusanganisa nemvura yangu inobuda mumuviri wangu musikana akati kwete vana vese vagara pasi akati kwete handi kunewo makuru ndobva vaendesa nyaya zvakaita kuti dare rigozosimuka rese richiuya mukati meguta reharare vakaenda munzvimbo yewaterforce paLake FM right vaende mubabapati zvikanzi nemubatsiri handisi kuda kusanganisira mashoko amaudzwa ngatimboitai zvedu ndo pakabuda amai ava right vachitanga kuita senge ivo vabudirwa pachavo asi zvakaitika nezuro mhuri yeZimbabwe zvinoshamisa ndati zvinotyisa amai ava pavakabudirwa vakajambira pamwanakomana mukuru vakaenda kunomubata sikarudzi vachidhonza vachiti muda kutitorera varume vangu muda kutitorera varume vangu vakabata sikarudzi yemwanakomana wavo anova first born nezuro vanhu kuti vabvise amai ava pamwana ava yakavabata wabata nokuti kuti vadhonze vai ava vaikwanisa kudhonza mwanakomana kusvikira paita vamwe vanonamata kereke iyi vakanga vaya kuzobatsirwawo vakati honai zvabuda apa unenge mudzimu ngatishandise nzira yekuomberera vanhu vakaomberera vari pakereke
vamwe vachinamatira kusvikira mai varegedza mwanakomana, asi mwanakomana uyu achiregedzwa ipapo akafamba 3 meters ndokubva adona kuti ndokuzotakurwa achibva apa kuendeswa kuhospitalo mutezo wakanganisika. Hey, amai vachibva kunamatirwa, vanamatirwa pachavo, pakabuda mweya uyu amai vakabuda kutadza kufamba ipapo vachishivedza kuti ndiri kunzwa kuruma kusika rudzi rwangu nokuti zvinhu zvamabvisa pandiri hazviziriso. Inyaya yakaitika nezuro mukati menzvimbo yewaterfalls. saka mubatsiri ari kuti nezvaakaita pakauya mhuri iyi, vana dambudziko rabva rapera here, even mwana musikana nevana vakomana? Ino amai pachavo vakashivedzera kuti mandikanganisa zvikati kumuda kuti mandikanganisa sei, makataka kuudza vana imi kuti muda kusunungura vana imimi. Vakapupura zvakare kuti murume wangu chaiye ndini ndakakonzera rufu rwake, nokuti mushonga wangu waiti ndikaita bonde nevana ava ndo pandinorarama zvakanaka chiita zvinhu zvangu, ndokusaka ndakabvisa vana. Izvo zvitanga ndine varume 3 vari kutaura ndo vana vavo. Ndosaka vana vanga vasingafari kudzimba. Vana kuti kudzimba hapana zvaitobuda zvaiitwa. Saka mudzimai uyu akasirwa mushonga nemurume wake. Anosirwa nemurume akaenda kunotora ega mushure mekunge achibata inzwa rebasa racho, achine basa kumayadhi, basa remumba ndo raakatorera mushonga. Right. Saka mhuri yeZimbabwe, hey, saka nezuro vana nemhuri vakabva vatete vemwana vana vakanga vatiboripo ipapo vakatomboita hasha, but hazvina kubatsira chikonzero, vainzi nemubatsiri zvaitwa zvadarika izvo. Saka nyaya iyi kana isingakanganise mangwana, ndofunga kana pastor Mucheva akasununguka vachagona kuzvitaura vega zvakaitika nesuwo. Yes, vanenge vari panapa, vanenge vari pano muchirongwa chamunopiwa kane vasaura vedu veRek Family Ministries. Saka munoramba makabata mozonzwa kuti nyaya iyi yakafamba sei. Just imagine mushonga unotorwa kana mama, asi mhiko dzemushonga ndio kuti mhiko iyi haafanirwe kutsvaga vamwe varume kunze kwevana, ndo vanenge vachisangana navo, ndo vana vavo, ndo varume vavo. Nemwanasikana kwaari kuenda kwese, inzwai kuti mwanasikana kuti anunurwa ari kuita sei, anosanganisirwa mushonga uyu. Ndiri kutonzvenga Shona Mukobake. Mushonga uyu wakanzi unoputirwa pajira, worara wakaiswa wakachengetwa kwakavanzika kwaamai, mangwana wotorwa woiswa mumvura, asi mvura yachona imvura inobuda mumwiri mavo yekuseni iyai, wobvanzi imwa anunurwa. Vanakomana vanonzi vanoita bonde naamai, vachingopedza kuita bonde naamai kwanzi zvisi zvafumuka vakutorora kunyange vakaenda kuvasikana vavo mitezo yakushanda. 0713938538 ikaroyi. Ya, kwakaoma. 20 minutes to 12 rega ikatimbotengesa pari zvino. Ndiri kuona H Solutions yapindira iri mustudio uko kunogadzirwa maincubator emhando yepamusoro kusanganisira incubator yanetsa kwete muZimbabwe chete.